Hey. Mukadzi wana andishaisa mfarumboko. Wani. Mbondiudzawo kuti wakubuda huchi here kuseruko. Ndimbonyasonzwa kuti kune huchi. Chii chimbonyasoriko ikoko? Huchi uri kwamai. Tasei murume wenyu muchimuona ane mazuva mangani warumba kweni? Melissa. Zvekuti murume wangu ane mazuva mangani, ane mashoma sei. Ine ndangoyo kuti ndikudze kuti nababa atanya kana mukada kuitana makatarisa kuseri kana mukada kuitana makatarisa kusauti makapidiguka itai chandiri kukumbira musaitira nemba mangu zvekuitira namba mangu pambedha wangu no nezuro ndakarara ndichirumwa netsikidzi mboko. This explains it. My turn. Chi sungirira mbuka yenyu hanti izve muyedzo nemipanapa andidi haisi mhosva ndisinde kuyozonyenga murume wenyu kai. Murume wenyu ndeyaka yachizondinyenga. Imbwa yagara imbwa ende inogara ichitongonyenga but pekunyengera ndo pandisiri kufarira manje. Kana muchiziva kuti murume wenyu imbwa it's fine. Pamba pangu solo muchiziva kuti murume wenyu imbwa it's fine. Ndinotomuda akadaro murume wenyu mufunge muchenjera kuti imba yenyu muchatoisiya. Nekuda kwangu inini. Just look at me. Look. Melissa kana uchida kufa. Look at me. Kana uchida kufa. Ndakachikirai mimi kuti munogona kutongofa murimi kwete inini. Peka mabhegi uye kumboko. Ndagara ndichatopeka nditori munzira. Iyo imba yekoko. Kana tiri kuzosheyana murume pamubhedha wenyu iwoyo wamuri kuti makatenga nemari yenyu. Melissa. Tinosheya muchirara uku. Ndichirara kuno. Asi dedhi vanonga vari paside neni. Melissa. Mina ndikuti. Imba iyo. Baba Tanya vaise paside. Pamba pepe panoti ini Tanya paside. Kana uchifunga kuti muchaita madrama enyu uchida kuita kamwana umumumu. Ibhotoriudza kana kabereko kako kaudza kuti not. Wasvinzwa? Muchatambura mese nababa Tanya murume. Inini ndangoya kuti ndikuudze mashoko 3-4 ekuti ramba uchiwe pambedha pangu uchayozotorwa kuzovigwa nemapurisa. Ndiri kutouya ikoko maitanya. Kuudza. Dhuma daya muroi murodi. Ukanda kwenda kwakawanda apa panogara Melissa ndopandiri kubva zvawakunditisa zvokuti ndinenge ndicharoiwa kunge ndichaonekwa ndakafa maitanya ndisi ndirizokuwa munhukadzi wakundijairira manje wakundijairira nakakumana iwe wabuya kumba uku usina kubika ndikuenda unotsvaga chingwa chekuti ndidzine mwana wangu zvako zvekuda kuti ndinokubikira usikoyo patunzenza twako tuchapa twako chikafu chandendabika inini. Wabudirei panze iwe uchienda unoona musikana ndandishuya kwana Melissa. Kunoitei kwana Melissa? Usina kubika uchindisiyeni nenzara. Andisiye. Ndwa maitanya. Waona zvawakuita manje wakonzesa public scene. Ndisiye maitanya. Public scene iwewe ndio baba tende kumba. Kumba kunite? Unonzi baba tende. Dai unotenga chingwa uku ndisiye iwe enda kumba unobika tiu kuti mukadzi enda unogara pamba. Ndachiviga mtini rehufu. Watiza ndachiviga mtini rehufu. Ndisiye maitanya. Ndisiye. Baba tende. Chindisiya ndifambe zvakanaka. Fambani. Iwe zvako zvekuda kutonditsamwira ndezvako izvo. Unozviwanzi. Ndezvako hande kumba. Zvako zvekuda kuita nakubatsire kuti usazotsatsa yako ndaenda kwa